Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo panapa ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa, but this is my second marriage. Ndakaitawo mistake mufirst marriage yangu mukoma, zvekuti vanhu vakazotosvika pakutopondana mumhuri, mukoma nemunen'ena. Ndakati ndaroorwa ndainge ndiri munhu ainge aine musikanzwa. That is very dangerous, zvekuti unoroorwa apo usati wapedza kufara, plus ndainge ndisati ndava nedecision, nekuda kwekuti iye murume wangu whom I got married to the first time ainge akazvarirwawo mumhuri ine mari. Like ndakazoita madecisions angu ndichiona kuti zviri nani kuti ndinge ndichingomutizira sezvo ainge achida, because ainge ava kuti saka kana usingadi kunditizira inini handichakwanisi kuramba ndichingokupa mari. At that time ainge ari kubasa kuBulawayo, ndokubva achizotokumbira transfer and then ndokubva achizodzoka muHarare. Ndakazomutizira tikatanga kugara tose, but vanhu vakuru vanotoziva because amai vake even from the very first day ravakandiona iyewo nekundidawo akazoya akabva atanga kunyaya amai vake neni achindiudza kuti mama izvezvi vanga vachiti mukadzi wako uyo anonyanyisa kumhanyisa maziso, uchamugona here? Anenge ane musikanzwa. Zvechokwadi mukoma, ndainge ndiri munhu ainge aine musikanzwa. Amai vangu vainge vakatombozama kundirova, kundidzinga pamba, but vakatoona kutoti hazvitoshandi. Ndiri munhu ainge achida varume kuita sekunge munhu ainge akagadzirwa. Ndava mumarriage, I thought kuti once wava mumarriage kana uine ringava riri shavi rechihure or whatever, nekuda kwekuti unenge wava mumarriage zvinobva zvapera, but no, hazviperi, zvinotowedzera kutoita worse. Murume wangu aiva munhu wekuti basa rake raainge achiita as an engineer aisagara panzvimbo 1. Dzimwe nguva aikwanisa kungotumwa kunzi enda kwakati kune maprojects kwavanenge vachiita maprojects, waendako onogara maybe 1 week, even more than 1 week ariko ikoko. Saka zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizova munhu anenge aine freedom yakawanda. Saka mukuzonova nefreedom ndainge ndatova nemaboyfriends angu, ndaitoziva kutoti muraini ndine boyfriend uye zvekare kwakati ndine boyfriend plus my ex boyfriend. Ndaingobuda so chitora sekunge ndoda kuenda kana kunotenga madomasi. Saka pamba pevabereki vemurume wangu painge pari padhuzesa nepalodge, zvekutoti uchitoenda kumashop waitodarika nepalodge paya. Saka dzimwe nguva ndaitongopikwa up neimwe motikari ndobva ndatongopindawo mulodge muya. Apa ndakabva ndachizotanga kuwirirana neumwe murume zvekare ainge achishandapo palodge. Saka dzimwe nguva aitongondipinza nekuback door so that vepafront reception vasazozviona kuti ndinenge ndiine chikomba. Saka ndakazotanga kudanana naye zvekare murume uya. Saka iye aitomborwadziwa achindiona ndichiuya nezvikomba, but aizongomirirawo nguva yekuti ndinozorarawo naye. Dzimwe nguva ndaitoita musikanzwa wekutobuda nepawindo. Zvandakaita mukoma naye, ndakatora hacksaw ndokubva ndacheka bagla. Ndakaricheka in such a way zvekuti kana ndichida kubuda ndaingoribhendesa bagla riya ndobva ndatobuda repawindo. Then mangwana makuseni pandinodzoka ndobva ndachizorigadzirisa zvakanaka. Saka ndozvandainge ndichiita. Ivo vainge vasingatombofungidziri kuti ndainge ndatovawo pfambi yainge yakatopindawo mumusha mavo. Nerimwe zuva ndainge ndisingatombonzwi ndaitorwara mudumbu mangu mainge muchirwadza. Minoti aiva sick here yemudumbu, because ndainge ndangova munhu aingogara achingonwa maguchu nguva dzose. Saka pane chimwe chikomba changu icho chainge chabvawo kuSouth Africa, ainge achitawo zvekudhiraivha matrack, akabva anditi nguva yacho yainge yarebesa. Saka ainge achida kundiona. Ndikati unozondiona kana wava kubva kuMalawi. Akati kwete, hakuna zvakadaro, utofanira kutoti
unge uchiuya ndikuone. Saka akanopaka track ndokubva achizouya neprivate akati ndinongokuona zve2 minutes. Ndakamuudza kuti ange achizouya kuzvi9:10 akati manje ndanga ndatova muarea ndava kutsvaka pekupaka. Ndakanyatsokubuda zvakanaka, but banguru vainge varipo vakazvinzwa kuti pane munhu ari kufamba panze, vakadongorera vakaona ndiri ini ndichinyahwaira ndakananga kugate. Ivo vakabva vabuda, handina kana kumbovanzwa kana kuvaona. Vakanditevera banguru vainge vari mukoma wemurume wangu kusvika ndasvikako kumotikari. Sezvo kwainge kusisina vanhu vainge vachifamba, ndakangopindawo motikari meme ndikaudza chikomba changu kuti taifanira kuti tinge tichiita zvatinoita nekukasika tiripo padriver seat. Ndakamugarira kunodai vankuru vakauya vakadongorera, vakabva vachizoenda vakanohwanda vakandimirira kusvika ndaburuka mumotikari muya. Ndakazoti ndava kunopinda gate vakabva vandibata vakabva vanditi mainini, saka ndozvamuri kuita izvi. Ndakavhunduka kupera simba, ndakaita sekunge ndichadonhera pasi, but ndakabva ndatoridha metse ndikatoona kutoti banguru vainge vachitondida because vakauya vakabva vandigrebha. Ndobva tatanga kutaura nyaya paya. Ndikati very sorry. Vakanditi haungoti sorry chete. Ndikati zvinoita here kuti ndichibva kurara nomumwe munhurume ndobva ndarara nemi. Vakabva vati hazvina basa. Usiku hwacho ihwohwo vakazouya kuroom after ndapedza kugeza, tikarara tose pasina kana dziviriro. Ndokutotanga kutorara tose kwatakaita. Saka ndakazobatira manje pamuviri handisingazivi kutoti yainge iri nhumbu yani. Ndaifungidzira kuti yainge iri yabanguru, dzimwe nguva ndofungidzira kuti yainge iri yemurume wangu. Banguru vakazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomanikidza murume kuti tinge tichibvapo pamba pevabereki, nekuti vainge vasingakwanisi kunyatsowana mukana wekuti vange vachizospenda a night with me, because pose apo pavaiuya kuzondiona vaitofanira kuti vange vachiuya nemudzimai wavo, ende ainge aine shanje achiita sekunge pane zvaainge achisuspekta. Saka ndakazomanikidza murume kuti tinge tichitsvaka kwedu kwekugara. Tatsvaka kwekugara paya banguru vakabva vati vainge vachida kundiroora. Ndikabva ndachizoramba murume wangu ndokubva ndachizotanga kugara nabanguru. Ivo vainge varamba nawo nemudzimai wavo, vainge vagara vaine maproblems. Saka izvi zvakazokonzeresa ruvengo mumhuri. Mukoma vanhu vakasvika pakupondana. Vapondana kudaro banguru ivo vakabva vachizosungwa, iniwo ndikabva ndachizoita move on with my life. Saka ndakazouya kunoku nemurume uyo wandigere naye, but dambudziko reyari yamanje radzoka. Ndine ruchiva rusingaiti, kunyange ndikangoona kana picture yemunhurume ndikangofadzwa naye ndinenge ndava kutonzwa ndichitoda kumuda chaiko, kutotaura naye even pafoni. Handitombonyari kutopfimba munhurume kumuudza kuti ndinomuda. So handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi dambudziko rangu ndiroro, handinyari kupfimba vanhurume. Kana ndikatongonzwa kuda munhurume murume yeye ndinobva ndatongomupfimba same time. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinongodawo kuti dai Mwari makwanisa kundiregererawo pane zvose izvo zvandakaita. Mwana wangu uyu mandiri kutaura nezvake atovawo nevana vake vaviri. Handizivi kuti achiri kuzvirangarira here, but I think kuti achiri kuzvirangarira. So mukomana nchi inini ndainge ndichimboshanda samaid ndichishandira vamwe vamufundisi vakazoshayika zvavo. Saka vamufundisi ava one day vakabva vazogara neni pasi vakatanga kusvima misodzi. Ndikabva ndati ko chii chiri kuitika naye munhu waMwari? Vakabva vati ivo vainge vaine munzwa wainge uri munyama
yavo, munzwa uyo wainge uchikonzeresa kuti vasakwanisa kunyatsokurarama vachinamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Handina kukwanisa kunzwisisa, ndipo apo pavakabva vachizondivhurira vhesi riya rakanzi naPaul, the thorn in my flesh, vakanditi naivo he was going through that same challenge. Ndikati imbori challenge yakaita sei nai munhu waMwari? Vakabva vati ivo vainge vachindivimba kwazvo. Vakandiudza kuti dambudziko rainge riri pavari rainge riri rekuti vainge vasingakwanisi kufadzwa pabonde nemudzimai wavo. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachida kundipfimba. Ndikati zvino inini kubva zvakashayikawo murume wangu, ndakangozviudzawo kuti ndichangoraramawo ndakadai, so ndichingozvichengeterawo vana vangu kusvika ndazofa. Handikwanisi, plus muri munhu waMwari, handikwanisi kuita chivi chakadaro. Vakaseka vakabva vati no, handitomborinawo kana mafeelings nemi, asi zvandiri kuzama kukuudzai ndezvekuti handikwanisi kutofadzwa nemudzimai wangu. Kunyange ndikarara newe haungambokwanisi kundifadza pabonde. Ndikati ko chii chinokonzeresa kuti musakwanisa kufadzwa pabonde namai mufundisi? Vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vachida vasikana vanenge vachiri vechidiki, like ma-underage girls. Zvinhu zvandisina kukwanisa kunyatsokunzwisisa panguva yacho iyoyo, kuti ko munhu anogoti iye kana achiti anoda mukadzi anenge achida vasikana vanenge vatori kuma8 kuma9 kuma10 years, ndo zera raanenge achida kurara naro iroro. Zvakandishungurudza mumwoyo mangu. Ndikati vamufundisi ava vandiomesera, zveshuwa vangandiudza secret yakadai. Saka ivo one day vakazoya kwandiri vakabva vati ndinoona kuti ndige ndichirara nemwana anenge aine 8 years hazviiti, because anenge achiri mudiki, even though paripo ipapo panenge paine shungu dzangu, vachitoti madiro aunongoitawo munhurume, kunzwa uchida munhurume ndo zvandinonzwawo kuda mwana anenge ari wechidiki. Ndakavabvunza kuti zvino zvamunonyanya kutambira kuSunday school hamuna here wamakambobata mwana mukamukanganisa? Vakati kwete. Ndokusaka ndati ndine munzwa uyo urimo munyama dzangu, munzwa unondikanganisa kuti ndige ndichinamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Handingamboita zvinhu zvakadaro. Saka ivo vakabva vachizoti vainge vachida kupedzera shungu dzacho idzodzo pamwana wangu musikana uyo wandiri kutaura nezvake. Ndakaramba. Vakabva vati no, vaisazozviita ipapo taizomirira kusvika mwana uyu kana ava kuma 14-15 years. Vakati vainge vachazondipa mari. Mukoma nekudawo kwekuti zvinhu zvainge zvakandiomera, ndinoda kureurura kuti ndakapiwa mari navamufundisi. Ndapiwa mari kudaro, mudzimai wavo akati asipo amboshanya adzokera kumusha kwavo, because vaiwanzo kuti kana yava nguva yaya yekurima vainge vaine munda muhombe ende vainge vaine vashandi vainge vachivachengetera musha wavo. Saka vaiwanzo kudzokera kumusha kana kwemwedzi wose. Ndipo apo pandakatora mwana wangu ndikabva ndamuti ndinoda kuti unge uchizoshanda uchindibatsira. Then takati tawirirana vandipa mari paya, ndo pandakabva ndachizomusiya mwana uyu navamufundisi. Mwana akatorara navamufundisi. Ivo vamufundisi ava ndo zvavakandiudza kuti vaingoda kurara nevasikana vanenge vari underage. Handizivi kuti mwana wangu musikana achiri kuirangarira nyaya iyi kana kuti kwete. Iniwo ndatochembera, ndatova nevazukuru, but ndinoti kana ndikafunga nezvazvo zvinondirwadza. But mari yavakandipa ndiyo mari yandakazoshandisa zvekare kuti ndinge ndichizotanga business. Wangu uyo musikana wacho iye akarara navamufundisi ndiye asina kuzokwanisa kuenderera mberi nechikoro, but vanenge vake ndine vana vangu vaviri who are trained doctors vasikana, then umwe wacho mukomana kutaura kudai ariko kumhiri kwemakongwa. It was possible nekuda kwekuti ndakatengesa mwana wangu. Ndinganzi ndiri munhu akaipa here nai mukoma? I was just trying to survive. Nekuti ipapo dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakaramba kuvabatsira zvimwe kudai ndingadai ndakadzingwa basa. Zvino kana kuri kunzi ndainge ndichazodzingwa basa ndaizozvifambisa sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, kuna mama avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mama ava mucomment section. Zvamakaita zvakashata.
ndo child abuse chaiyo yamakaita iyoyo. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoda kureururawo kuti ndinoshandirawo vamwe madha ava vakatenga motikari dzavo idzo dzatava kushandisa tichiita maschool run, but tinoti each and every month end paya patinenge tofamba tichikolekta mari kubva kuvabereki vevana vatinotakura, tinofanira kuti tinge tichizomwaya ndizo kuti mushonga here kana kuti munamato, but wakangoita upfu. So saka ndo zvavakati tinge tichiita izvozvo, ende dzimwe nguva vanotofamba nesu vanenge vaine chiwallet chavanenge vainacho chinenge chakazara neupfu, then kana tasvika pamba pemubereki uyo watinenge tichida kukolekta mari kubva kwaari, izvi tinozviita usiku, hatisati takambofamba tichikolekta mari masikati, tinongozviita usiku chete. Vanobva vamwaya ndise kuti mushonga here kana kuti upfu pagedhi repamba ipapo patinenge tichida kukolekta mari tisati tatomboudza munhu wacho kuti tinenge tasvika pamba pake. Saka handizivi kuti zvinoitirwei, ndainge ndichida kutombovabvunza, but ndakangoti it is far much better kuti ndinge ndichingonyarara zvangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hanzi ndoita sei, ndongoramba ndakanyarara here kana kuti ndovabvunza madha ava vandinoshandira kuti ko zvamunomwaya zvimbori zviiko, upfu here kana kuti dzimwe nguva maybe vanenge vachida kungochengetedza avo upfumi hwavo vachitya kupiwa mari yeurombwa. I don't know, truly I don't know mukoma Nash. Let us try to assist him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 17 years ekuberekwa. Ndanga ndafunga hangu kuti ndinge ndichiroorwa because of some of the situation that I am facing at home. I am staying with my dad and my stepmom. Zvinhu zvakaoma. Manje ndine umwe murume uyo wandiri kufambidzana naye. Murume uyu iye ari kumhiri kwemakungwa, ari kuti anoda kunditora, but anoda kumirira kusvika ndava ne18 kana kuti 19 years. Pari zvino mari anonditumidzira each and every month ndinotopiwa mari yakatowanda zvekutoti vanhu vazhinji vari kushanda muno muZimbabwe havakwanisi kutoibata mari iyoyo each and every month. Anondida uye zvekare hama dzake dzinondida zvekare. Saka nyaya iripo, iye ari kuti anoda kuti tinge tichizoita yaakati a blood covenant. Akati tichamirira kusvika kana mwedzi wava muchena tobva tachizoita a blood covenant before I reach 18. Ndakamubvunza kuti zvichimboitirwei, akabva ati ndinotya kuti kana tikasaita a blood covenant unokwanisa kuzongotizira. Ndikati never, I will never do such a thing. Nezvose izvo zvaunondiitira I am satisfied, plus ini handingambofi ndakakuurira because handisati ndatomboziva chinonzi munhurume. Dai ndakamborara nemurume before, zvimwe kuda ndaizonzwa kuda kurara nemunhurume zvekare, but I am going to wait, or you have to wait for me. Saka iye ari kuti anoda kuti tinge tichiita a blood sacrifice kana kuine a full moon. Akanditi kana kuine mwedzi muchena ndichakudzidzisa kuti unoita sei, asi akangoti unofanira kuti unge uchitenga banga iroro ndo raunongozvicheka naro zvishoma kuruoko rwako rwekuleft, then wobva wachizonongedzera kumwedzi, uchinongedzera kudaro uchitaurawo zita rangu uchiti ndava wako John, not his real name, ndava wako kweupenyu hwangu hwose, ndakupa moyo wangu, I have given you my soul, ndakupa muviri wangu, and may the full moon be our witness. Saka hanzi kana tikangogara taita covenant iyoyo na iyewo achazoiitawo covenant after ndaita covenant yacho, that he is going to belong to me, his body, his spirit, his soul will belong to me forever and ever. Saka ndoda kubvunza kubva kune vamwe vanhu kunzoko vakamboitawo macovenant
makazvifambisa sei and covenant iyi yatiri kuda kuita ndiyo chaiyo here, panoshandisiwa ropa here when you want to do a love covenant, kana kuti mashoko ega anenge akatokwana. Please help me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatitaurei naye mucomment section. Hanzi, is it a good thing kuita a blood love covenant? Hey, pakaipa kokuzonongedzera hanzi kumwedzi ndichiti may you be the witness, kuti from today I will belong to John, my soul. Pakuzoti my soul will belong to another. Ndinoona sekunge panoti netsei ipapo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Kune vaya avo vanenge vachida kutumidzira messages avo dating, you can even come to my inbox and leave a voice note. Maybe zvinokwanisa kuzobatsirawo kuti kune vaya vanenge variwo single and searching, kana munhu akanzwawo maybe riri voice note anobva akasikawo anzwawo kuda kuzokumbirawo madetails enyu. You can come with your voice notes to my inbox, then ndobva ndamabatanidza tobva tadzosa zvekare chirongwa chedu chiya chesingle and mingle. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.